Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya nhasi kusongana zvekare pamuronga uno wedzidziso apo kuri kufambira mberi nekukurukura pamusoro perurimi redu rinonzi Chikangozveko sezvakokambodai kukurukura nguva yadarika kuchitsanangura pamusoro perurimi Chikangozveko neChishona chakazouya kuchidudza pachena Chikangozveko ichi ngochaakunzi Chishona nhasi asi kungodai paChishona pava nemusiyano zvishoma nezvachanga chiri Chikangozveko kubva pakuvamba asi rurimi urwu rumwe chinhu poshi. Chinhu chakachinja e, chakanga chisimo muChikangozveko chakuwanika muChishona kupupurirwa kwemhou pira dzirimo dzinonzi chakaminamiswa T nachakaminamiswa W. Mhou idzi dzakauya muChishona kuburikidza kusanganisa kwokanga kwovapo mururimi urwu raakusevenzesa chakaminamiswa T kubva pashoko rinonzi tonga rakanga radaidzwa serimwe remadama akavaka kana kumisikidza rurimi irori reChishona. Kouya chakaminamiswa W e, ishoko zvekare rakaminamiswa rakanga ravapo muChishona kuburikidza shoko manyika rakanga raakudaidzwa zvekare serimwe dama remadama ari kumisikidza kana kuwanika muChishona. Asi kubva pakuvamba, rurimi urwu raingonzi Chikangozveko, risina mavara akaminamiswa akadai sechakaminamiswa T nechakaminamiswa W. Uye rurimi urwu Chikangozveko hamuwanike ungumera ya to, tu, te, ta, ti kana ndo, ndu, nde, nda, ndi. Chikonzero ungumera pira idzi dzakauya mururimi reChikangozveko e, pamazuva amadzibaba edu. Asi padzakauya ungumera idzi changa chisinganzi Chikangozveko. Kana pakauya ungumera idzi hadzina kudzidziswa kana kuvamo dzichinzi iungumera dziri muChikangozveko, asi iungumera dzakadzidziswa madzibaba edu isusu vakuudzwa nekuziviswa pamusoro perurimi runonzi Umbeya. Umbeya ngogukumba rengomi dzose. Umbeya ngorurimi rokuvamba. Umbeya zvichireva chohuvamba. Rurimi urwu runonzi Umbeya ngorurimi rakapuva madzibaba edu pasi chigare. Kana nguri kureva pasi chigare nguri kureva kubvira kuna madzibaba edu vana Chidzorera. Chidzorera ngoonova nevana vake Nhunha. Mumwe wainzi Nesimba ngo anonzi Jafeti. Mumwe wainzi Onesa ngo anonzi Shemu. Mumwe vainzi Mazviri ngo anonzi Hamu. Saka kubva panguva iyoyo yaChidzorera nevana vake, Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba Ose vakanga vakazarura rurimi runonzi Umbeya chohuvamba rive rurimi ravaisevenzesa ivava madzibaba edu aya pakureva noMusiki, pakureva ivo pachavo nepakureva kumadanha, madanha ngo nature. Zvino rurimi urwu Muponesi vakazorudzamisa. kana vakazoruisa pakadzama mushure mekukanganisa neku nehuipi hwakanga hwokura mupfungwa dzevanhu. Saka Muponesi wakabva wasarudza kudzamisa rurimi urwu vakabva vabudisa kubva parurimi irorwu ngomi zhinji kwazvo. Saka ngomi imwe neimwe yakabuda kubva mururimi urwu rwoumbeya yakapuhwa mhanga yaro yokududza nekuzadzisa zvinhu. Chikonzero rurimi rumwe nerume rune nzira yarunosevenzesa pakududzira nepakuzadzisa zvinhu uye rurimi rumwe nerume rine mupanga varo varunosevenzesa pakuzadzisa zvinhu. Saka ngomi dzose sezviri kureva nekudzidzisa mwoyo muchena, mwoyo muchena uri kududza ngomi dzakabuda kubva muumbeya chohuvamba dzinosvika churu 1000. Saka ngomi dzose idzodzi sezvangoreva dzine mupanga vadzo, dzine chidavado chadzo, dzine mironga yadzo nemaseenzero adzo pakuzadzisa zvinhu. Saka chohuamba e, ichi sezvo uri ruri iro rurimi rokuvamba rakavamba kupuhwa vanhu, rurimi runopupurira umambo, rurimi runosevenza nemunana uye rurimi rinokosha rakanga roda kukanganiswa nevanhu vakurisenzesa ivo vaane nhare nekuda kuvakaipa naro. Ngosaka Muponesi wakabva wazorudzamisa, wakabva wazoburitsa ngomi dzinosvika churu kubva mururimi irori. Kudai ngomi dzikava zhinji e, dzose idzodzodzo dzinogona kupupurira umambo husvene, asi rurimi rumwe nerumwe riri mumuronga waro rinosakisa kana rurimi urwu rikava nenhare zhinji richagona kuzobatsirikana neizviwo zviri mururimi urwu pakupupurira umambo. Zvoreva Muponesi wakazadzisa ngomi zhinji chikonzero vakanga vaona huipi hwova mupasi. Saka vakava neruzivo, pakava nerurimi ruzhinji, ngomi zhinji dzichadzoreredzana mukururama kudai zvido zvomusiki zvisimbe pakuzikana. Saka mukuva nengomi zhinji rakava zano romuponesi kudai umambo hwavo husimbe hwakavhumbamirika uye zvido zvavo zvisimbe zvichizivikana mupasi. Saka mururimi reChikangozveko rakapuhwa murongawo warakapuhwa nawo wokududzira naro zvinhu nokuzadzisa nawo zvinhu. Saka mumuronga iwowu weChikangozveko ngomusingavanike ungumira ya to, tu, te, ta, ti na ndo, ndu, nde, nda, ndi. Ngomamiriro azvo iyayo. Chikonzero sezvangorewa rurimi rume nerume rakapuhwawo mhanga. Mhanga ngo Shona inodza ndima yaro yokupupurira umambo nayo. Saka muChikangozveko makapuhwa ungumirawo dza chinosevenzesa Chikangozveko, kozoyo dzimwe ungumira hadzina kuwanikwawo muChikangozveko dzichiwanikwawo mune dzimwewo ngomi. Dzimwewo ngomi hadzina kupuhwawo dzimwe ungumira dzinowanikwa muChikangozveko asi idzo dzine dzimwewo ngumera dzadzinosevenzesa pakuzadzisa zvinhu nepakupupurira napo umambo husvene mupasi. Saka zvinhu zvamira zvakadaro, shoko rinodudza madzibaba edu isusu Muponesi vakasarudza murure e, kubva murudzi raMazviri, rudzi redu isusu vaDheva, vaZenga. Murure uyu unonzi Homburemha. Hombure mha ngozvinoreva mambo vasvika. Ishoko roumbeya hombure mha zvinoreva mambo vasvika. Kubva pamudaidzo iwowu ngopakazouya kana panozowanika shoko rinonzi hombarume. Mwoyo muchena unodudza murure uyu vaigara munzvimbo inonzi Muremba. Nzvimbo inonzi Muremba ngomusha nhasi uri kunzi Zambia. Musiki Muponesi vakamutsa murure iyeyo ngokumuzivisa kudai ubve munzvimbo iyoyo inonzi Muremba uuye munzvimbo inonzi nzvimbo svene. Nzvimbo iri kunzi svene ngomuzinga muZimbabwe. Saka Muponesi vazivisa Mambo vasvika, ibva munzvimbo ino uenge kunzvimbo svene. Chikonzero munzvimbo svene ngunoda imi mumutse rudzi runomiririra umambo husvene murudzi ramazviri. Shoko rasvika munzeve dzamambo wasvika Homburemha uyo akunzi Hombarume nhasi. Vakasumuka mambo vasvika neboka ravakasumuka naro kubva kuMuremba kuZambia vakabva vafamba vakayambuka nepana Zambezi vachiuya munzvimbo svene muMuzinga muZimbabwe. Zvinonzi vari parwizi runonzi Zambezi vakayambukapo e, vaiva nenhavo yavo yavakanga vainayo uye vaiva nezvipfuyo zvavaifarira zvakadai sembudzi nemakwai. Saka pavakayambuka rwizi Zambezi vakayambuka vakaisa kambudzana kachena munhava yavo. Vachingoyambuka vachisvika munzvimbo svene mumuzinga, vakabva vafunga nemufungo wavo, Rega nguchecheudze mwana wangu. Chikonzero pawakaudzwa neshoko kudai wabve kumuremba vauye mumuzinga, vakanga vaine mwana mukomana mumwe panguva iyoyo asi mwana uyu aiva chirema akaremara ruoko negumbo. Zvino e, vayambuka naye mwana iyeyo waamumuzinga vakabva vafunga kumuchecheudza mwana uye vachireva zvichida usvene hunoda nguchecheudze rudzi rangu sezvo ngosarudzwa kudai ngumutsire musiki muponesi nyadenga samasimba ose rudzi runomiririra umambo husvene mudzinza ramazviri dzinza rahamu Saka zvinonzi vakachecheudza mwana uya, vachecheudza mwana uye vakamuchecheudza vaakugara munzvimbo inonzi Goku yavakapa mudaidzo Goku, Goku zvichireva pazvavambira. Asi nzvimbo iyi nhasi inowanika muMuzinga muZimbabwe iri kunzi Gokwe nhasi. Vari paGoku vachecheudza mwana. Mwana uyu aiva nemudaidzo unonzi Tonde. Ngomudaidzo waaiva nawo vaakabva navo kuMuremba vachiuya kuno kuZombube mumuzinga. Saka mwana uyu vamuchecheudza vagara kwemazuva anoverengeka vari paGoku. Shoko rinodudza mwana uyu akamonwa nesvusve akabva ashaya. Svusve ngonyoka inonzi shato iyayi. Saka mwana amonwa nesvusve ashaya. Mambo vasvika vakanetseka kwazvo mumwoyo mavo, chii chasakisa mwana ushaye? Inini ngokabvuma kuzadzisa zvakarewa Musiki kubva kunzvimbo yangoirarama nguri kuMuremba ngukauya munzvimbo svene kudai nguzadzisire Musiki izvo wanoda. Saka uri pakunetseka ipapo ngopavakapa mudaidzo kambudzana kaye kavakayambuka nako kari munhava kaiva kachena nguva iyoyo kanga kakura. Wakabva wakapa mudaidzo unonzi zvipi. Shoko zvipi rakabva rava shoko kuhusvene semubvunzo jekesa zvazviri, budisa pachena zvazviri wamubvunzo wakubvunza mambo e, vasvika baba wedu isusu kumusiki Chii chasakisa mwana ushaye inini ngori pabasa rako inini ngori mukuzadzisa zvido zvako musiki. Saka shoko zvipi zvinoreva jekesa pachena zvazviri ngozvinoreva zvipi. Saka vapa mudaidzo mbudzana iya zvipi Musiki muponesi wakabva wazojekesera mambo vasvika e, pamusoro perufu remwana wake Tonde. Mwoyo muchena unodudza husvene hwakazivisa zvinhu nhunha zvakasakisa mwana uyu Tonde amonwe nesvusve afe. Chekuvamba, muponesi wakazivisa e, mambo wasvika kudai Imimi makachecheudza mwana mumado ako zvisina kubva kushoko remwoyo kumusiki. Saka izvozvozvo hazvina kufadza husvene mumuzinga kudai mwana uchecheudzwe namado epfungwa dzomunhu pakungodawo kwake, zvisiri kubva kushoko roMusiki, sezvakambozadzisika mhiri yamakungwa Mambo Ishe Svikamazviri Abrahamu vamutswa noMusiki vakanzi vachecheudze vana vavo senzira kana chioneso chekuwa rudzi rakasanangurwa. Saka kuchecheudzwa kwovana kuna mambo wasvika Abrahamu, eh, kuna Ishe Svikamazviri Abrahamu kwakabva pashoko roMusiki eh, chiri chinangwa nevavariro pave nemuoneso rudzi urwu rakasanangurwa. Asi zvinhu izvo zvekuchecheudza vana serudzi rakasanangurwa kana sechioneso kumusiki zvanga zvisina kudaro kurudzi redu isusu ramazviri, rudzi raHamu, kudai kwaizova nekuchecheudzwa kwovanhu senzira yokuonesa rudzi urwu rakasanangurwa. Saka ava mambo vasvika vakangonzwa mufungo sezvakambozadzisika mhiri yamakungwa kudai mwana vevakasanangurwa Ishe Svikamazviri Abrahamu vakachecheudzwa chikonzero vanga vasarudzwa kumutsa kana kuzowa e, sika rudzi remarudzi anomiririra umambo husvene kurudzi raonesa raShemu. Nokudaro ma, mambo vasvika vakazongozvizadzisa chikonzero fungo rezvakazadzisika mhiri yemakungwa rakauya mavari asi zvakanga zvisiri kunangana nawo iwo kudai vachecheudze mwana sechioneso cherudzi rakasanangurwa saka vakazochecheudza mumado avo nefungidziro saka usvene hauna kufarira chinhu chakadaro ngo zvakabva zvasakisa mwana uyu amonwe nesvusve ashaye ngo chikonzero poshi ichocho vakachecheudza mwana mumado ako chikonzero chepira wakabva waudzwa kunzi mumuzinga munzvimbo svene hamudikane chinhu chakaremara saka mwana uyu anga akaremara ruoko anga akaremara gumbo Saka Muponesi wakabva wapa sechidzidzo kumwana vake kudai e, mambo wasvika vave neruzivo munzvimbo svene hamudikani chinhu chakaremara munzvimbo svene hamudikane zvinhu zvakakombama kana zvakakokonyara saka chakabva chava chidzidzo mwoyo muchena uchireva no kuburikidza usvene kuna mambo vasvika chinhu chenhunha chakasakisa mwana umonwe nesvusve ufe ngochemudaidzo wake mwoyo muchena unodzidzisa usvene hwakazivisa mambo vasvika mwana. Vamonwa nesvusve chikonzero mudaidzo vake hauna kurungama. Mwana uyu sezvakomborewa vainzi Tonde ngomudaidzo waakanga ainawo. Saka Muponesi wakabva wawamba kudzidzisa mambo wasvika e, pamusoro perurimi runonzi umbeya chohuvamba. Saka mururimi runonzi umbeya chohuvamba runorungamisa mhou dzezvinunuro namazvo. Kana kuchireva mhou dzezvinunuro ngo mavowels anonzi o, u, e, a, i. Mhou idzodzi dzezvinunuro idzodzi kana maletters iyaya anomirira mavowels ngo zvinobatsira kubudisa ungumera zvakanaka. Saka mhou dzechinunuro ngo dzinosakisa ungumera ibude zvakanaka. Saka dzinofanira kurungama nemuronga wadzo namazvo kuvamba na-o kouya u kouya e kouya a kopedzisira i. Izvozvozvo zvine zvazvinoreva, zvinobudisa chirevo chinokosha. O anomirira humambo, moyo, kuburikidza. U anomirira hongu, idi, gamuchira. E, E anomiririra mupasi, chirimo pavanhu. A, A anomiririra hupenya, chinorarama, kuve. I, I anomiririra pedzisira, badzi, gara. Saka mhou idzodzo dzikarongana namazvo dzinoburitsa chirevo chakanaka chinomisikidza zvinunuro mupasi. Saka o, u, e, a, i kukareva kuri mumashoko mukuru chikonzero mashoko ose erungamidzo maletters maalpha words ane dudziro inosvika mazano pira negume 210 meanings zvichireva shoko rimwe nerimwe rinodudzika napazhinji mukuvakanaka saka O, U, E, A, I kana kuri kumududzira kuri mumashoko mukuru zvinobva zvareva humambo hongu mupasi hupenya pedzisira. Kana kuri kureva zvekare kuri mumashoko makafanira chikonzero mashoko anowanika ari mumironga nhunha. Pane muronga mukuru, pane muronga makafanira nemuronga mudiki. Kuchikoro kwakangodzidziswa zvichinzi shoko rinongowanikwa riri mumuronga mukuru nemudiki. Mukuru ngomainzi capital letter kana big letters. Mudiki mainzi small letter kana small letters. Saka muumambo husvene mwoyo muchena uri kudzidzisa Shoko rimwe nerime rerungamidzo rinowanika riri mumironga nhunha, muronga mukuru, muronga makafanira, muronga mudiki. Muronga mukuru muronga wakanangana noMusiki, unodudzira kuMusiki, Muponesi Nyadenga Samasimba ose. Muronga makafanira munoreva kumoyo, munodudzira mashoko kumoyo. Chikonzero isusu vanhu kusu kunomirira moyo. Saka ukareva nemushoko ne, ukareva mashoko uri mumuronga makafanira uri kureva nemoyo yevanhu vose, uri kureva kumoyo. Ukareva namashoko nemuronga mudiki uri kureva kumadanha. Madanha ngo nature kana climate zvese zvinongofamba asi ipapo kunogona kungoseenzesa shoko nature chikonzero nature inobva yabamba zvinhu zvose izvo zvanguri kureva nezvazvo saka ukareva mashoko mukuru uri kureva kumusiki ukareva uri mumuronga makafanira uri kureva kumwoyo muvanhu. Ukareva nemuronga mudiki uri kureva kunature kumadanha. Saka mashoko ose iyaya anokosha. Saka muronga uno wemashoko erungamidzo anomiririra mhou dzezvinunuro o u e a i kukadudzira kuri mumashoko makafanira anobva adudza moyo idi chirimo chinorarama moyo idi chirimo chinorarama kukareva kuri mudiki anobva adudzira kuburikidza gamuchira pavanhu kuve kuburikidza gamuchira pavanhu kuve mona saka ese iyayaya mashoko aya ari kubva aburitsa chirevo chakanaka chine chinokosha chine zvachinoreva kumusiki, chine zvachinoreva kumwoyo, chine zvachinoreva kumadanha. Saka mhou idzodzi dzezvinunuro dzinofanira kugara dzakarungamiswa nemuronga vadzo. Saka ngo pakava dambudziko pamudaidzo vakanga vapuhwa mukomana vainzi Tonde paakanga uchiri kugara kuMuremba nababa vake mambo wasvika. Saka husvene pahwakavamba kudzidzisa e, mambo wasvika vamu muzombube mumuzinga muZimbabwe wakabva wavamba kuvadzidzisa nekuvazivisa pamusoro pekurungamiswa kwemhou dzezvinunuro mururimi reumbeya. Saka tonde harusi rurimi rechikangozveko asi mudaidzo uyu unowanikwa wamuumbeya asi mamuumbeya imomo unofanira kurungamiswa mhou dzezvinunuro zvakanaka. Saka vadzidziswa pamusoro pemarungamisiro emhou dzezvinunuro zvakanaka, mambo wasvika vakabva vasvika pakunzwisisa zvinhu izvozvi vakabva vafara nazvo vadekara e, vasisina kushungurudzika pamusoro perufu rakarazadzisika romwana wavo saka mushure mekunzwisisa zvizere ngopawakabva vachinja mudaidzo wawakanga vapa mbudzana iya kududza zvipi wakabva wachinja mudaidzo uye zvipi wachibva wapa mudaidzo unonzi ruregerero saka mbudzana iya yanga yambudzi zvayo yakura yakabva yazopuhwa mudaidzo unonzi ruregerero kubva pamudaidzo wayakanga wambopuhwa unonzi zvipi mushure mekushungurudzika kwamambo wasvika pamusoro perufu remwana wavo saka vanzwisisa zvinoda musiki zvinoda usvene munzvimbo svene muzimbabwe wakabva washangura mudaidzo wakabva wareva kumusiki zvekare kuburikidza mudaidzo pambudzi iyoyo wakabva wadudza ruregerero saka va mbudzi yakunzi ruregerero vakabva vavamba kupuhwa nekuzarurirwa fungo roumbeya Fungo rombeya vakazonyanya kungoribudisa pakudaidza midaidzo yevana nemidaidzo yenzvimbo ngopo wakanyanya kufamba kana kupupurira umbeya zvizere ipapo asi hawana kuzonyanya kusimba vachireva rurimi irori zvinosakisa rai rakubva rareveka rizere nazvino vakango budisa e, ma, chimiro charo rurimi iroru kumidaidzo yevanhu nemidaidzo yenzvimbo pawaisvika ne nemidaidzo yezvimwe zvavaidudza kana kureva asi zviri namashoko mudiki saka kunoona mambo vasvika vapa mudaidzo e, mwana uyu akazo ainzi Tonde vazodzidziswa maringe nezvazvinofanira kuva pakududzira umbeya. Mwana wavo wakazova naye vepira vakabva vamupa mudaidzo unonzi Tondu. Tondu rakabva rava shoko rokugadzirisa riya shoko ranga rakanzi Tonde. Chikonzero Tonde anga akasiya imwe mhou yechinunuro u. Chikonzero to anenge achibuditsa mhou yechinunuro o pana to. Nde achibva aburitsa mhou yechinunuro e. Saka mhou yechinunuro u yakanga isiri kuonekwa, yakanga yadanhukwa ya, ya apa yasiiwa. Saka mwana wepira wakabva wazomupa mudaidzo wakugadzirisa semadzidziro awakanga wadzidza nawo kubva ku.